37-year-old Zimbabwean man Lovemore Sithole otongerwa kufa mushure mekutengesa stepson wake kumarituals kuBotswana. Kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, apo pandinodzoka ndichikupai maupdates ari kuitika munyika zuva nezuva. Uye musakanganwawo kufollowa our Facebook page redu rinonzi Zim Witness TV. Mhuri yeZimbabwe ndadzoka zvakare nenyaya inosuwisa, nyaya inorwadza kwazvo, iyo yemurume wemuZimbabwe anonzi iye Lovemore Sithole, uyo akatongerwa kuurayiwa kuBotswana mushure mekunge awanikwa nemhosva yekutengesa stepson wake kumunhu anoita zvemarituals. Lovemore akauraya iye 6-year-old stepson wake ndokunomutengesa kumarituals, asi zvisinei mwana uyu akazowanikwa after a month, ndopakazowanikwa skeleton kana kuti mutumbi wemwana uyu ndokubva waidentifyiwa through maDNA test akaitwa kumwana pamwe chete neamai vacho, ndipo pakawanikwa kuti mwana akange aurayiwa naLovemore Sithole uyo anova stepfather vake. Lovemore akapiwa iye 280,000 rand pakuuraya kwaakaita mwana achida kuitiswa zvemarituals. Mhuri yeZimbabwe, kune vanhu vane mwoyo yakaipa, mwoyo yakasindimara. Unouraya mwana a6-year-old kuti upiwe mari uchiita zvemarituals. Zvinhu zvakangoma chete kuti chisi hachiyeri muswa charimwa, uye mhosva hairovi. Chitarirai, munhu akauraya mwana ende mwana azvirwira ega, munhu asvika pakubatwa, zvisinei atongerwawo kuurayiwa zvinoenderana nezvaakaitawo, ropa risina charinoziva. Mhuri yeZimbabwe, ngatisangane mucomment section muchitiudzawo mafungiro enyu kuti uriwe mutongi gava unoitongawo sei nyaya yaLovemore Sithole uyo wekuuraya a 6-year-old stepson wake achimuitisa zvemarituals.